Haya, zvakaoma guys. Mumachechu unomboonerera zvakasiyana siyana, zvinonakidza, zvinosetsa. Guys, kanyaya iri panapa ka. Inyaya ya pastor. Pastor Varohwa nechi nemukadzi wanga Vachinamatira. Pastor Varohwa aivawo kuita zvekutamba. Kurohwa karati dzose paari. Saka chazoitika ndechekuti pazoitawo vaya vanozondobata vaya. Kuti munhu angadi anotsogadzirwa size. Ndisati tapinda munyaya zvizere guys ka. Ndoda kutenda, da kutenda nesupport yamuri kupa pa this channel. Guys, ndimuri kudi, muri kusimbisa, muri kusupporta. Pasina imi guys ina ndipo. Saka ndinoti kune wese anenge asati asubscribe to this channel. Guys, hapana chekudi chekumirira subscribe bai. Nekulike ma videos, even kushareawo. Saka nyaya yachona guys yaimira yakada. Hanzi, a pastor was left with an edge on his face after a woman turned against him when he was performing deliverance on her in a village during a crusade. In a viral video that has set tongues waging on social media, the self-acclaimed pastor is seen going around touching women's forehead or in the name of performing miracles. Yeah. Ndo nyaya yachona guys, yandangoverenga iyoyi. Yamuri kuona pachi pa screen up. Saka ma picture acho ndo amuri kuona awo guys. A pastor vachidi vachirangwa nouyo mukadzi anenge anichi akapika zve blue. Yeah. Kune vanoda video yacho guys iripo. Video yacho ndinayo but kuti sepa YouTube apa. YouTube aidi haibvumiri zvimwe zvakadai dai. Munoyachi ku WhatsApp group, tine group ratinaro ratinoisa ma video asingaiti kuisa pano pa YouTube. Saka unongotora chi unongoenda ku comment section, woona namba dzande ndakapina idzodzo. Then wondi inbox akuchi ku WhatsApp, then toku edda ku group wo mozvionera video yacho na munhu achiitwa karate. Ndonyaenda ngoya nayo guys nichiti hey, munyika moitika zvakasiyana siyana. Zvinonakidza, zvinosiririsa, zvinoshamisa. Sanyaya yangu nditi rafanoti hey, pastor wa varangwa. Ndonyaenda ngoya nayo guys chititi tingoonesanawo munzwe zviri kudi zviri kuitika. Kune wese anenge asati wasubscribe, subscribe kuti musadarikirwa nechi nema latest video andodi andinouya nawo. Kozi zvima latest zvacho nazve zvakawandisa. Saka mufanira kuti kudarikirwa tifambirane pamwe chete. Thank you guys ne support. Like a real cut.